Muzuva ravamambo mune madhare ekutongwa kwenyika, mune madhare ekutongwa kwenyika. Ameni. Mwari vachisika nyika ino vakaisika yakanaka, ine runako rukuru. Vakasika vanhu nemhuka, vakatiwo mhuka idzi dzinofanira kuti dzirarame pasi pano. Hachisi chiedzo kuti shumba idye munhu, haitongwe naMwari. Nhaiyo yakanzi inodya nyama, haina murawo wokuziva kuti munhu akakosha. Nhaiyo mhembwe inobatikana mwana wayo achidyiwa neshumba, haifare. Saka kune mheremhere imwe yakatosikwa naMwari nematambudziko akasikwa naMwari pachake. Nokuti shumba yaifura sora, shumba inotodya nyama, ndo muraramiro wayo. Chero mukatarisa meno ayo akatosikwa ari muchimiro ichocho. Saka nanhasi uno ukadyiwa neshumba usaridze tsamwa, kana iwo unenge uriwo wanga wakamira pasina kufanira, payaona sekuti uri mbuva yayo. Ndira kuuya kuupenyu hwokurarama kwedu. Variko vamwe vanhu vari pamusoro pendarama vakaiwana nenzira yakaipa. Hazvisiri zvazvinofana kuti tivenge pfuma izvozvo. Vamwe vanhu vari kudya zvinonaka asi vachidya pfuma yezvikwambo. Hazvinditadzise kuti nditengewo zvakanaka nepfuma yandakadikitirira. Handingatadze kutyaira muchovha wangu wandakaseenzera nokuti variko vari kutyaira muchovha yezvikwambo. Handifaniri kuona sekuti rugare rwakaipa nekuti rwakaonekwa nemasatanisti. Munhu wese ane kodzero yekugarika ari pasi pano. Mwari uyu tinofana kumupupura pasi pano, tichitaura Mwari akanaka ane zvaakatiitira. Isusu vanhu vatema ikodzero yekuenda kudenga chitsidzo, asi rugare rwemiviri yedu ikodzero yedu kuti miviri yedu iyi isaite mavanga, kufa tichitambudzika, kufa wakapondoka maoko nekubata sando uchirova sando nechizeo. Upenyu hwakangorema, upenyu hunorwadza. Hachisi chitsidzo chakatsidzirwa munhu anofa achichera zuru kuti afa achichera zuru. Kuenda mbiri yekuti iva vanhu vanochera migodhi yemvura, rwendo rwebasa rinongorwadza, basa rakaminama, kushanda zvinhu zvinorema, upenyu hwokuti chero nevana vako chaivo chaivo vanofa vasingazive kufudza ng'ombe, vana vasina mbobvira vakasungirirawo mbudzi kubani, vana vekuti havatozivi ngoro, vana vasingazivi kubata badza, kubata gejo, vana havagone kana kuita mamwe mabasa nekuti havana zvikwanisiro. Zvimwe zvinhu vana baba tinozvitambira sekuti chiraramo chatakapuwa naMwari, asi humwe ufende. Kumwe kusaroorwa kunobva mutsika dzakaraswa nevakuru vasina kurera vana vavo. Zvisina mweya wakaipa unotadzisa vanhu kugara mumisha, asi vanhu vanenge vasina chimiro chakanaka. Honai vana baba mukurarama kwedu, tarisai muone ndikuudzei. Vana vari pasi pano vakasikwa naMwari, vana amai vane runako, vanodada nerunako rwavo vachiti ticharoorwa nekuonekwa. Kwete, hakuna chinhu chatichapuwa pasi pano chinouya nemukana. Inini Mwari wandonamata anotipa upenyu. Hakuna munhu anokomborerwa nekunhonga. Chawanhonga chinhu anochichemera achishaya akanganwa paachiwisira. Mwari havakupe nenzira yekuwana chiri kuchemerwa nemumwe munhu. Sei kwana mai makagara mudzimba dzamakagara pakabva vamwe? Munoti kudii? Unogonereiwe murandakadzi usina murume kunamatira ane imba iri kurereka kuti Mwari chengete imba iyo, kana kuti unoti mukana wamuka? Iwe amai unokwanisa here kunamata munamato uchiti Mwari komborere amai vasina mbere kwavo vabereke pamusha wavo, kana kuti unoti mukana wangu waburuka achingobvapo ndopindapo ndosviko ndichibereka? Saka vanhu hamusati mave vanhu vaMwari. Nyika ino iyi haina kodzero yekuti timire mumasangano atiri kumira yachiti tiri kunamata, kana mumachechi amunoona achinzi pedu pedu, avachiti ava tiri pasi pemuonde, avachiti tiri pasi pemuchakata. Hazvisi zvaMwari zvese izvozvo. Magungano ayo idandaro rekurumbidza Mwari chete. Nyaya iri pakati pekuti nyika ino iri kudiwa naMwari kuti ifunde tsika tsvene. Regai ndikuparidzirei ndichiti, kuba haisi mhosva kuna Mwari, asi imhosva kune wawabira. Mwari vanotsamwa kana watsamwisa munhu wawabira nenzira yekumutorera chake iye otsamwa. Revhuru yemwoyo wake ndo isingadiwe naMwari. Ndosaka vakati usaba. Vaiparidza zvakanga zvandomboitwa. Dai vanhu vakanga vasina kumboba kare, vanhu havaitozoparidzirwa kuti usaba. Tiri pakati penyaya yeupenyu vana baba. Munozviziva here kuti vanhu vanoba vachikonzereswa kuba pamusoro pekurarama kwakamonana. Mune mhosva dzamuri kubara vana amai muchifeva nenzira yekuraramiswa nevarume vevanhu, munoita chivindi chekufeva. Asi pakati peupenyu
munenge muchingorasa bedzi nyaya yekunamata kwakanaka kwamunofanira kuti munge muchitedza. Saka vanhu vanofanira kunge vaine rudo rweupenyu vachirarama zvinovakwana. Handitaure rugare rwekuita pfuma yekuti unoshaya pekuisa ini. Ndiri kutaura rugare rwekuti vanhu vanofanira kurerukirwa zvekusaba kana kurarama zvakaipa pasi pano zvinokupa kushorwa kana kurambwa nenyika ino. Nyika ino iyi ine matambudziko ana baba anofanira kusenzerwa nemiviri kuti miviri yedu ichinge yashanda inofanira kuti tisimuke tigone kurarama zvakareruka. Iriko nguva yekunamata kunotogona kuti munogone nekuagara mazuva 12 imi muine mhuri ine bhaketi 1 rehupfu munokwanisa here kudzoka mazuva 12 hupfu huchiko kumba. Hamukwanise kunamata varume kana muine nzara. Iva ine matura pasi pano. Vanhu vanofanira kunge vakasununguka kuti vanamate munamato. Iwo uri kunze munamato wokwaAbrahama. Haudi vanhu vane nzara iwoyo. Haudi vanhu vane nzara munamato wokwaAbrahama. Haudi vanhu vanocheuka, haudi vanhu vanosunza, haudi vanhu vanokumbira munyu, haudi vanhu vanogoka moto. Unoda vanhu vanoziva kuti vakarongedzera chiraramo chedu ngachireruke vatendi tinamate munamato wokwaAbrahama. Haleluya. Ndinonzi Fish. Ndine imwe nguva yandotuka nemhinduro dzenyu pamagurupu. Saka munondishandura matauriro nehunhu hwenyu. Asi tichasangana muzambara. Muzambara ndina mafeelings. Asi pafoni ndine mafeelings ndogona kutaurirai ndakamira pashungu. Asi upenyu hwedu hunoda kuti hunge huri mungarava yerunyararo. Vatendi, hatiponeswe nehwakumukwako. Upenyu hwegudo haritozivi kuti rinoba, rinenge richiti tiri kudya. Vana vararame saizvozvo. Nevanhu kana vakuru vanakomana vanotegeswa misha yavo vachipiwa pekugara navabereki vavo. Zvinezvi zvida kukuudzai vanhu vatema makarasa tsika. Mwana musikana aenda kunoita house girl anobva akarorwa anodzoka ane vana 2. Mukomana anoenda kubasa kumasango anodzoka. Imi muri kuSouth Africa vazhinji makarorera ikoko. Hamutozikanwi navabereki venyu kuti mune vakadzi ikoko. Munouya maane vana. Munokomborerwa sei naMwari? Vakomana nevasikana vana vaBaba Joan, uyai tidzoke mutsika. Zviriko zvimwe zvinhu zvisiri mutemo asi zvinonzi zvitsidzo. Nzira dzatofanira kutora muzviraramo zvedu. Uyai tinamate Mwari uyu takaguta kuupenyu tine utano. Chero vanhu vane hosha yeshura matongo hamungaunamate munamato wokwaAbrahama musina kuenda kumapiritsi enyu aya. Kana takutaura munamato wokwaAbrahama kana nemisha iyi tichaitama, munamato wokwaAbrahama haunamatwe nemunhu ane makii muhuro anenge achifunga kuti kumba ndakasiya ndakiya. Unonamatwa nevanhu vachaswerera kuenda, vachanamata mumapege eCape to Cairo, vachitsiga nyika ino. Kwete imimi mune ushe hwemasangano muri vadare pagungano penyu muchiri kure nekunamata. Uyai timbosunza ana baba tisiye tapega upenyu. Mumapege upenyu hwakarongedzwa ndimo mune vanamati munamato imomo. Saka ana muine nzara ana baba muchiri kuti kana muchienda kuchigayo mutanga matenga chibage munogaiza. Aiwa, munamato wokwaAbrahama uchanamatwa nevanhu vanotora mumatura avo. Anoti nhasi ngatidyere zviyo sadza zviripo zviyo. Anoti nhasi ndinoda sadza remunga huripo hupfu hwemunga. Mazvinzwa? Kwete mitsanyo yenyu yamunotsanya pasi pano iyo muchitsanyiswa nenzara. Rega kutsanya nekuti hapana. Saka toda kuti isusu tizive kuti mutsanyo mukuru wana baba kupfunya mune zvaMwari, kwete kurega kudya nyama haipiwe uranda kuti ipinde umambo. Chero kunaiwa muri kumazuva hausi muteuro. Chero kupiswa nezuva. Ndotoona mamwe masangano anopega pekunamatira masikati pazuva, iyo miti iripo pasi payo. Ndiwo tsananguro dzani idzodzo. Hakusi kunamata ikoko. Kumabhegamo vatese tsvimbo. Vanhu vanofanira kurara vachidzirwa vachinamata. Munoisireko miko yakaipa kudaro? Haisi miko yaBaba Joani yekuti vanhu vanonzi vanorara kumabhegi vakafuga tumachira tumunembo tweporikotoni. Makazoona kupi izvozvo? Mutumwa upi akataura nyaya iyoyo yekuti vanhu vanofanira kugara uranda kuti vaende kudenga? Ndiwo uranda hwacho hwamaakuda kuona sekuti vanhu vanorasikwa. Munorasa vanhu vana baba. Mabhurangeti anofugwa. Jira rewhite ramunotaura kuti nderaBaba Joani irororo rinobva musame shop nebhurangeti mumachina imomo. Kana muchieresa bhurangeti rieresei pamwe chete negemezi ramunoti rakayera iroro. Tinamate Mwari tichienda kumatare. Ndo nyaya yandinoda kuedza kukupai semuono ndichiti musataure rugare sekurasika, asi kune rugare karumwe rwepfuma yekuti kana madzimambo endarama. Izwi rakatoti kune vane pfuma, ipa munhu akusenzera pfuma ine kodzero nebasa raakuitira. Munofanira kunge muchipaziva futi pese ipapo. Saka takutaura nyaya yepfuma iyi, uyai pamatare. Isiri padondo izvozvo izvi, hatigare mumadhorobha mamuri munoswera muchitengesa makamira mumastreets. Tine nguva yakunamata nekuti tinorima chikafu, topega mabhureira kugara muzvirugumu, tovhura mashopu, totsvaga simbe dzemunamato ndodzatoisa kumabasa ikoko. Isu tichinamata zvedu tichinokorekta pfuma yedu tapedza kunamata. Saka ndiri kuti uyai pamuteuro tizonamata
ina uye kunamata iyi haidiwa nenzara. Iko kuita dumbu hakusi kuremara, kugara zvakanaka uchidya zvaunoda. Kushaya dumbu harusi rudzi futi. Ukadya zvakanaka chaizvo zvinoita dumbu baba. Dumbu, nomira dumbu. Chero ndebvu dzako dzoita utano. Kuti ndebvu dzakachachavara kuita sekuti ibhurashi rewaya. Toda kuti vanhu vave vanhu vachinamata Mwari pamunamato. Ndatenda fisha pashurugwa apo. Papo chete tichasangana pamatare. Ndatenda.